Saka chakakupa isimba rekuzovhara rodhi inofamba nevanhu chii? Rodhi haina kuvhara. Imi pakutanga mataura makati mwana wangu akachera makomba murodhi. Ndakakubvunza isati ndaenda kuno ndakati mwana wenyu akachera chii makati? Makomba ndaita mistake pakutaura chikwadi. Ini ndake mabi yangu Tom. Pakaveo mastandards vane makore. Sabhuku makomba aya asi murodhi. Ari murodhi. Okay. Iwe nyarara iwe. Simuka yako. Chichi. Ibango repakone. Ibango repakone. Ndizozo. Uko konani uko? Ndokune imba dzatomo. Uko konani uko? Uko ndokwandiro. Ko rodhi iri papi? Rodhi iri pabango. Ipo babango ramuri kuona ino. Hakona ka. Akusukira vati bango riri pakati papa. Urubone. Rodhi iri kutsika. Iri kutsika. Iri kutsika na? Iwewe ukusani ndibona munhu ari kufamba uko. Ndini. Ndiona kufamba uko. Asi uri kufamba murodhi ka? Murodhi ndaitomba mabhaunzi angu ndipinda murodhi. Ya, iri bango riri pairi. Riri pakona. Riri pakona. Pakona chaipo. Pakona pei. Pakona sabhuku apa bango riri apa. Ndinodai panga pane chokonya kubhurwera imamiri akaita. Iwewe chigara pasi. Tiri kuti mimi mamboti Chisose ndiye akauya pagiraundi semupurisa wamambo. Ndemupurisa wamambo ndina Sabhuku andidya midzi. Tirakumbonza kuti maChisose makaenda pagiraundi ichona. Makomba aya asi murodhi. Makomba ari murodhi. Mati witness India? Makomba aya asi murodhi. Imi mati witness Chisose akauya pagiraundi. Chisose makomba asi murodhi here. Pamusoro iwe dare. Zvataurwa naSabhuku zviya zvekuti vanhu vakaganurana nerodhi ichokwadi. Rodhi yoita kuti mufamba nayo kudhara paitodarika vanhu vane neswechikati. Saka kumabhazuwa uko ndiko kuna Give More. Kumadokero ndokuna Tom. Saka pandakazotora pikiro baba vachifamba ndaitira umbowo kuti muzive kuti ndongori mugwagwa wacho. Ndopanga pane makomba acho. Saka tokumbirawo nyaya ichakamire nyaya yapera iyi. Tine vanhu iwewe unotopeta dambudziko rokuti munhu anotadza akaisana zvakanaka munharaunda. Ndinofunga kuti pane pamwe chakamire panofanira kumbofuna masikuti chana anenge atatidaruzi. Takagara tine pfungwa yekudhira kuti mambo makope anzi mambo makope ava nditongeka mambo kaikai. Manje nhasi mauya. Sabhuku nekomiti iwo ndovakaisa makomba murodhi anditi takukumbira changa ndoti makomba iyayo with immediately effect ngapanocherwa tati makomba ngayanobviswa. Sabhuku akaenda mupurisa wamambo akaita sei hatina chatoda makwenya hatikuzivei hatina chanobhirifita kuna vanhu vazive tudataura nyaya iripo. Sabhuku akataura chinhu mupurisa wamambo akataura chinhu makomba tati ngayabve murodhi mapozi ngayanobviswa hatina chatonyengera kwamuri. Kana mazvona kuti mune hamusi kuzvikwanisa dzokai kumbire kwamakabva. Pamakane transfer letter rekubva kumbire visa. Makauya netransfer letter here kubva kumbire. Makauya netransfer letter here kubva kumbire. Hamuna kuya? Makapinda sei ikoko imimi? Sabhuku vakapinda seya. Vana baba wavo asekuru vacho ndevakateka ngaziberekwa ine varimo mumusha munana baba. Sabhuku ava vana vangavadzokere kumbire district vanopiwa transfer letter yekugara mudunhu menyu. With pasina transfer letter ngavadzokere kumbire mudunhu rachief makopera vatoda kuti tombo ikoko hatitsubada. Tiri kutaura kuti kana vazvona kuti transfer letter ichikwanisa kuuya handitika kana vasingade kubvisa makomba murodhi nemapango hamuzuka. Kana vanhu vasingade kubvisa makomba murodhi mapoza vakaisa kwavakati dunhu rachief makopera vasingade kutongwa ngavadzokere kumbire district wavakabva handitika nenyaya yekuti Sabhuku muridzo wedunhu akutadzai nevamakwidzi anogarisana kwacho makutadza.
transfer elector mukabva naye kumbiri district hamuna. Handiti saka kuti with immediately effect mapozi ngaanobviswa murodhi inofamba nevanhu. Nyaya iyi vamuzuka itore nguva iyi. Maita zvakanaka. Vanyazwana isusu panapa nhau yenyu yekuchidzirwa kutemerwa mombe dzenyu kupisirwa mumba malicious injury to property hatiibati isusu yenapiwe inobatwa nemapurisa. Asi tiri kuti muno mambo vachakupai mazwi kune give more food ane chokuita nekudzivirira kuburitsa mazwi ake asi kugona kutsutsa achikanganisa runyararo kuno mumwe. Mambo vachakamuvhura boshi. Piri, zvakaonekwa nasabhuku wamakanosvedza zvino handizvo kusora nzonzo wokuti makanetsana panhau yonzira yakaiswa mapanga imuchiti ndeyamunofamba nayo. Sabhuku akapupura kuti ichokwadi, mupurisa wamambo akapupura kuti ichokwadi, imimi vakanomhangara mabva maitawo chitatu kuva kuti kana chinhu chava 3 triangles ichocho chaarichiti chasimba izvozvo zvichapiwa mutongo namambo. Takanzwisa mune chimwezve chokutaura ndisanaisa kuna mambo tauraiti mambo ababa vangu vakanga ne dongo ravo vakabvisa nemurume yeye vachibaba venyanga vakumbira ndakanyarara ndakupindura rara mangwana futi vakanonokumbira kwedu kwanyazvanda nzvimbo vachida kupa baba wavo. Baba vaye ndoko akarara nhasi uno vatora nzvimbo yababa wangu ndakati vakati mugane iroti choko mazuva vega kwanyazvanda vega saka vatara kuti chibaya kwenyu kwanyazvanda muchienda kwenyu kwamazowe zvizvemukutaura kuti mugano iroti saka ndichikumbirire kutodaiwa nenzvimbo yakatora yababa vangu zvakafanirana iyi nzvimbo yakapiwa pana baba wangu aiwa ngavadzokere kwavo nekuti ndo nyaya yadhimenti vakatora nzvimbo yababa vangu fesiboni yanga 57 yakaderwa nezuru uyu mumwe munyira vakapiwa nhasi uno ndiwari kuti mugane iroti mazuva kwaene nyazvanja kwaene ndipandakutaura pai kuti kati makaromba nanume urombo iwe pamusoro iyo yasiyo yakauya nayo zvinoberekana tikasapedza nyaya iyi kana anga ichikurwadza nayo uende nayo sabhuayadzauya kuna mambo. Nyaya yacho kutarisa inyaya yekuti munzira ndomavharwa. Ndinopindirana nemazwi nemutauri anga achitaura kuti ava vanhu ngavauya netransfera yokuti vakakarotiza nyaya dzinofanana nedzidzi kwavakabva kana kumwe usodzi hwatisingazivi. Vanongokwanisa kupuruvha chete netsamba transfera vakauya sei osi pane patinenge tati kanganisei kunzwa shoma. Uyu akataura mazwi akaipa achiti handitongwe nekamambo kenyu. Handitika kana zvakadaro ndingatonotongwa panembiri ndo zvataurwa saka ndikuti ipapapo ndikukataura kuti munyatsopase zvinhu zvakanaka ezvezvimambo vari kunjenjera sembabvu ari kunze kunopisa nokuda kwedza ndawii. Saka taurai zvenyu shuma kana isusu anabata kutonjejima zvokuti mazwi ekutaura chavo chaari kuperevedza mazino edu taataroza kana kundika tochishanda nei akagara mudunhu medu ari kutanga kutukirira vanhu vageremo vagara vari vagarisani nesu vakauya zvepamutemo iye achiamuziva magariro nemawiro akaita oshora mambo wedu manje takagarirei panapa chakamira iri demo ngariteme mushii garara inzwai haasi kutotaurika naye haasi kuisika kamuti mukana achitaura naye akachimuti Shumba musati mapedza kutaura ndizvika manza kubva pakutanga chitoreswa mhiko
manza kuti ainzi akanzi ita kuti inini aibva totaurawo zvake. Saka tikuti vanhu vanenge vagara vanenge mentality kavo kumareserva kune maloya, kune mapurisa, kuna PP, kuna magistrate kumareserva vanenge vachisimbisana vari kupi ikoko. Manje kuno kufunga iyo nhasi mumboisiya. Kana takagara panapa kufunga iyo nhasi hakuna magistrate. Nhasi munenge mauya panapa kuti muedze kuenzaniso. Hatina saidi ratinotora nyekuti hatigari kumba kwenyu. Hatina saidi ratinotora hatikuzivei. Handitika. Saka tikutaura kuti isusu zauti akungedzora kuna Changamire nekuna Nzuka wotipa mutongo. Ndosati kwambire ikoko vanodzoka. Handitika. Kana mafunga kugarisana nevanhu zvakanaka. Kutemerwa mombe kuita se muchibva muno garai matenda kupolisi. Ndokuti taenda kuna mambo vatipa mvume kuti tiyozoripota nyaya iyi. Kana yemathreats kuti mangwana pane zvinozoitika. First suspect ndivavo. Kutonga kudhanyirira, kutonga kutsiura, kutonga kuyananisa. Anenge adhanyirwawo, anenge atsiurwa imba, anenge abatsirwa batsirika. Nishina. Ndinotenda. Apa abvuma kudhara achitaura achiti akatuka. Then achibva abvuma zvakare kuti anonwa doro. Saka mukunwa doro nekutuka zvinoratidza kuti angave mukuru hake kumakore asi pfungwa dzacho kana kuti pane kaurwere mukati metsinga dzako. Saka kuita kwako chekutanga kutuka imosva unoripa. Chechipiri kutofamba hako kunovhara road. Woita nharo kuti road handina kuvhara. Zviri kuoneka nemunhu wese. Kureva kuti uri muedzo munyika mangu. Uya kuzondivharira road. Ndofambira kuenda kupi? Unoripa. Ndouya wotiwa utomwe munyika ino yandiri inini. Saka ndiri ndobvamo mazunde yako kufunga wakangorwara. Good. Kana usina kumborwara kureva kuti kutoita zvinhu zvine ruzivo rwakazara 100% normal. Saka iwewe nemwana wako Richard unoripa mbudzi nhatu dzekuenda kunovhara road. Ndouya kuna Richard Mazowe pamakore yako notarisirwa kutsigira runyaro nokugara kwakanaka. Wakaenda kunoshora sabhuku wangu riri ziso rangu. Unoripa. Kuchichidzira kupisira munhu mumba imosva huru. Asoni imosva huru. Mafacts ari apa yanosvika 6 yakupa mosva. Mukutaura kwako wega uchipupura, sabhuku wachipupura, vadare vari muno vachipupura, inini wacho ndiri muno ndichinzwa. Saka wakauya wega kuti uri kutsvaga pekugara nekurima. Ichokwadi wapa kudarisa mission unouya transfer letter kuti ziweti wakambobva sei kwawakabva. Chimboziva kuti wakambobva sei kwawakabva. 1. Then kwandiri unoripa mombe nhatu.
mombe nato Ina ndakabva ndakaberekerwa muno. Ayo kuberekerwa muno aisidiro dambudziko. Dambudziko nderekuti hauna hunhu. Dambudziko nderekuti hauna chi? Taura wega hauna chi? Mambo inini ndawada ndi muchatigadziriso inhau yemuganda. Andiyo nhau yakamanga akatenga samoni ndiani. Kweyo akadi kutenga samoni kuya kuchitaura nhau yemuganda. Nhau yemuganda yatomuganda. Uyu aya kuzomangara nhau yekutukwa. Munhu akataura kuti muganda ataura kuti wandituka. Murume mukuru ndati uyo akaya akataura kuti dambudziko rangu nderekutukwa, iwe unoturikira uchiti ari kutaura kuti muganda. Usadaro 21 days to pay kana kuti odzokera uenda kuna kwaNhembiri akutonga pano ndi Mambo Makope wakasununguka kunorongedza kutaura ndove yako kwenda nayo Nhembiri ndomuziva ana unhu wakadaro uri nubu uri nubu pakutunga pakutaura kwako kwawakaita mazwi yako yawakataura yawataura wega kuti wakataura mazwi iwayo wayadzokeredza wega saka chisumuka zvakafanana nezvese pamusoro imimi pamusoro hamuna kutaura izvo zvandizvo chinhu chakaora chinobuda honye chinobuditsa honye bvisa honye apa munhu chinhu chese chakaora chinobuda honye ii chakaora ichi chichimutibuditsira honye chiteerera iwe murume ndiri kutsvaga kuti vanhu vangu munyika mangu vapfume mbudzi nhatu dzandataura dzinoenda mucommunity masabhuku Musakani uri kupi mbudzi nhatu idzodzo gotora rimwe chete sheshe mbiri iproject zotanga kurarama mumusha mako iwewe ndio vandichasunga iwewe mbudzi idzodzo ndikatishaya uyu mambo mangani mumangani wanga uri kuda chii pakuitwa kwako kwawaitwa iwe nokuti mutongo wamakamambo mapambudzi nhatu dzichaenda kunovandudza magariro evanhu mumusha maMusakani nembudzi ichaenda kuna sabhuku pakushoko kwakaita sabhuku nemombe nhatu dzichauya kwamuri kuchinditaurira iwe uri kuda chii kuda mombe ipapo baba uruda mombe unori pamombe kuna zvitara unonzani ngatinyarare ipapona tominya uyu murume muri kumunzi atsitsi zvakanyanya abvira akunyepa futi akunyepera mupurisa akunyepera sabhuku sadzerei mbudzi yokunyepera nasabhuku unoti chiwe ndikumbira mambo kutakuombera ndikutaurawo izvi kwese zvese zvakunzi mambo chifu Makope wakaramba kuti handitongwe kwaNhembiri ndikumusha kwaamai handina kubvira ndakambotaura nemuromo iwona saka apa ndati uri kuti chii pane zvichemo une chichemo chauninacho chichemo ndechekuti zvese zviri kutaurwa zvokuti ndakazoti ndinobva pamutongo wanakuti chii mirai adoti murambe makamira chinhu one on condition make sure mukuda kutaura chokwadi makanyepa imombe chakanei makanyepa andakari kuzvipinze wega nochiri kudzinga kusumudza vanaita kumokoka ndinayo kuti mukoma wangu
kapaakaita akatadza paukama uyo mwana womukoma wangu kugara patakaita paukama hwedu kuti nyazanda ndoziteteguru redu mazori tazopindana pakati but inonzi nyazanda ziteteguru redu saka paukama zvokuti kudyidzana kwaita mukoma wangu. Pointi yako ndeyekuti chii? Asina kukuziva kuti makaberekwa sei. Pointi yangu ndeyekuti mukoma wangu akatadza ngaakumbire rurengero nezvaachadya ndinenge ndikumbirawo kuti dai mamudzikisira because akatadza. Sei iwe wazofunga kuda kukumbira iye muri dzakagara pabhedhi? Favari. Ndautaura kuti chii? Taurai nini? Iwe sumuka futi iwewe. Zvawakaenda kunovhara parodi achivhara muchimuona. Wakati chii uchona chii? Ndakatisipo ndakatosvipo nezuro iri. Wakati kudipo wakasvika uchiona izvo. Ndakasvika padoko kana kuti ndiongorere mugwagwa wakafamba nandobvira ndatomubvungurira kune mandaita. Alright. Zvakanaka changamire pamusoro ndipewo nguva mbichana. Iwewo urikuzviziva here kuti uyu mukoma wakakatuka zvinyadzi. Zvinyadzi handinobvira ndatozvizira kudai chose haanongobvira achitotitaurira. Haana kachaari kutaurira iwe kutoti hauna zvawakaziva watoziva sekuti uya uda. Zvese kudada vazisi kune nyaya dzakuru. Munini nasvika kuno. Alright, amai kuda kudipa. Amutoya mama. Nemakorokotesa ari. Uyu unowanzodziya uyu. Uyu ndibaba wako. Vagarisa ndini. Ndinoziva kuti chii nemhoso yakapara. Ndinokumbiwa ruregero rwamambo. Ruregero rwachindituka. Aiwa takuzvinzwa. Oh, hamuna kuzvinzwa? Amambo. Aiwa iyo ndenhau vanosungwa kuenda kumajeri registrate ndianoenda kunotsvaga kutsvaga faini. Hai pamusoro chakati. Imini bamini mudabatsira mukoma wenyu. Ndati mudabatsira mukoma wenyu. Ndati mudabatsira mukoma wenyu here. Hapana chandokwanisa kumubatsira asi kubatsira nemazwi. Mudabatsira nemazwi. Kune mwana akatadzirwa. Ndaifungira kuti pamamira uchangoti mambo ndine mbudzi hwani yandabvisa pasabhuku ndeni zvimwe zvacho ndozozvona kumberi riri ruregerero ramuda kukumbirwa namambo. Ndopanoti muningira manyama ipapo. Alright. Zvakanaka tine vanhu vakawanda.